Kuna vanhu vane problem mavhe mumwangu ndaona uri kusimudzira futi mumwe akaita unhu wadhuterere hwaakaita wekuti aiuya panapa tichimuona kusimudzira iwewe apedza utanga kutaura shiti nekuti ayambuka ukao zvakadhakwa zvaakaita zviya zvadhuterere zvakadhakwa unofana kuappreciata zvekuti kupusha zvaitaura zviya ndezvake zvazvo paiwo paizoti unopusha mizi yaikusire uchipusha ndezvekupenga akaita dhuterere zvinongasimudza vamwe vakaramba vaita uni wawoka tichavarova sadhuterere chadonha naye nenyaya iyo hadi kusiwa dhuterere vhidhiyo yangu uchaiona utererese vhidhiyo iyoyo usashandisa vana vamwe vanhu kuharare abva kubotswana zvese iwo mavhi aifonerwa achiinterviewa achidaira iwo uri kubotswana uchikanya zvidhinha uku mavhi achikumirira kunokuzouya ground ranaka utanga kutaura je mavhi kuita sei kwacho sadaro iwo tatenda madzibaba aiwa inosvika kwavari vadhuterere uvanzwise right